Damn. Hello. Hey, beautiful. I'm sorry. So you're the one taking care of my brother? Yeah. How did you know? Who are you? The younger brother. My name is Didi. You know this. No, what is it much? That's what you money. Sir, what put a massive? I was so good. I'm going to punish you so much. Shokusoma kuti ndakunzwa zvambochitaura zvese ndazvinzwa uchida kubharuka kuna nesi vayo uchitaura zvese zvekukurwa kwandinoita kukutungu ndinobasire chii zvakoitaura izvozvo mumagara munongondirovere nekundishukuridza saka ndisazvitaura futi akochazotoite sei akachazota kubatsire vakupe help yei handindei mubatsiro wangu here of course ndeyobatsira ko but hauna right yekutaura zvese zvaunenge uchitaura handiti uri kuzvinzwa ndoudzani manje zvinosvika namutidaro apo makutongoda kuti rindife nekuti zvese ndakakuitirai semanadzo kakana imba manayo ndozvamaada kundiurayira iwe ndesapata unoita uchisembera padhuze kana chitaura newe unoita uchisembera padhuze usunurika chi taura nyaya yako ndatongoshudza nesi kuti chiko imba akatitengera zvese mwinazvo ukumbamba ndezvikuda kudzai kuda kudzai ndosvakasaka totora madrugs ndosaka chidzakana chikudzemura uya kunotoropedzerera kumba famba ndoda kumugadzirisa naakasimbojaidzwa nevabereki vake ndoda kumugadzirisa sumuka uya kuno unondijairira wakatodza nesi kuti chii atora nesi kuti chii ndakutoda kuda sei tseke ndikutinzwaka You know this. I'm sure you've heard of me. But they didn't tell me what Panapano Garangirosi. Alright, so thank you. At this point, I just wish I was ill. Like, I was not feeling well, so you can take care of me. I'm sure I mean, looking like this. Thank you. Sure. I don't want to make this awkward, so I'm gonna have to leave, but I'll see you around. Okay. Alright. Sure. Forgetting my Your bag, yeah. Your bag. Thank you. I'm going to get a bag. My guru. What's going on, guys? Munogara mchingoro wangu watu weku Ukraine ne wachelo. My guru. My guru. Atikutomborwa andifamisa Ngoma. What's happening? my brother. Chimboma. Makutiswa na my guru. Ngoma. Ngaro ile mkazi sure. Are you a disgrace to men? My guru asiye. Wetukanga nasa. Hey. So are you not ashamed of yourself? Munhu wechirume urowa nemukadzi. You let these hands whoop your ass mwana mcheche. Muri mwana mcheche lemukoma imi. Munorowa nemukadzi. Kana date atisikana kutomborwa pandati kuti vamuke vanyorwa. My guru, I don't have time for this. Murume anorowa nemukadzi. I'm just leaving. I'm so embarrassed. I can't even call you a brother. A big brother to me. You're supposed to be protecting me. Don't protect your boy nemukadzi. Look at the way you dress, bro. Look at yourself. Huh? Bro, come on. I'm so embarrassed, my guy. My guru, I'm questioning Boabate and Nova Gesa. Bro, are you even taking showers? I'm supposed to be, bro, you're supposed to be leading by example. You know Baba Uba. The time I won't get this. You don't look nice. But here, magic, I'm not a guess. I'm who guess. No, I can't say I said guess. I don't have time for this, my guru. So I'm so disappointed. Mukoma. What is it, Mukoma? My one's was saying. My good. I see what you are not aging. You still look young. You look 20. How old are you? 40s. 40s, really? You're giving like a menage type of vibe. Sure. Yeah. You look so good, my good. Sure. Yeah. Thank you. Nah, don't worry.
Kati unozochipa nyaya panositati. Yeah. Nyaya mukoma wako yablasi wako. Unozote chi? Yeah. Yazo wako kwa. Hanzi watoita basa rokutora madrugs, chichi, what. This guy muchizo muruwa handiti. Look at you did. Muruma ngeta si pandita madrugs achiparara so onai. Really? Nekumaroto kutomborota chine my dreams. Mamchitouya. Sure. Kutodaro. Hey. Hi. It's over. I'm good. We'll meet again. Yeah, I know. First time I met him. That's very nice. I just feel Kubasa really. that tonight to check a patient yangu kanda also tiri muno. And ndakwenda hangu pako vanhu vekubasa vangu vadondibvunza kuti zviri kufamba sei zviri kuitika. Ndiyo yambozorora zvayo. Yamborara. Okay. Ndinokurongorodza baba munhu zviri kuitika. Okay. Oh, sorry. Zviri kuitika ndo zvakamira so. Sorry. Bamnini, okay. Sorry. I hope you don't mind kakudedza kuti Bamnini handiti. Yeah, no, it's fine. Okay, your name is Staramo. I'll tell you. Ndiri wako. Okay, Ndiri wako. Ndiri wako. Wow, you know I love Shona names. For real. Honestly. Yeah, I love Shona names. You know? Wow, okay. So Ndiri wako. Mamira zvakaita sezvambondodzwa kuti uri brother yavo handiti ni brother. So mamira zvakaita ndakasvikawo panapa ndichibatsira pamaoko medium wangu asiri kuziva kuti vari kunzwei ukorewei. So mablood test atakaita azosvikawo nhasi vakatiudza kuti vane madrugs akawandisa muropa ravo. Is it going to be okay? Yeah, of course it's going to be okay. Vari kungoda care yedu chete nesupport. You know we take care of them. We families, of course you're going to take care of them. Please do. I know if there's one thing, I know how to take care of people. Really? I'm good with that. Oh, you people, trust me. okay. Yeah. All right. I'll be more than glad if you do that because right now, munhu yaakadza kuva lonely and ari kutya kuita open up pane zvimwe zvinhu zvaanenge achida kutaura. So if we try our best kutaurawo navo, of course zvimwe zvinhu zvavanotaura zvinzwisisike, but tikada kuedzawo kuti tiite maconversation navo vanofeel like family, you know, like you said. They're gonna support. Yes. Manje munhu wese akavaignore vanobva vatongofeel kuti vanodzokera kuold yavo iyoyo yemadrugs. We should just show him that he appreciates it. One of us, yes, regardless of the stage. Yes. Alright, cool. I know we got this. Yeah. My guru, Chinga Batsira now. Yes. So Mr. Ndriwako, are we together? Oh, yeah. I'm sorry for that. Alright, okay. Yeah, don't mind zvakaita. Madam, let's support him, please. Yeah, sure. Ndaona mapictures amandisendera kuWhatsApp. Then vachipfeka masukawo zvakanaka, but now look at him. Actually, I'm a brand ambassador for the Suits Fold, and I do adverts for Pepsi as well. Alright. Yeah, you can go on town, you see me my pictures. I hang up on my walls at Suits Fold. I'm a model. Okay, but look. Yeah. Now, chibatsira brother yako. Ona zvaari right now. Yeah. Like I told you, I'm one person I'm compassionate, so I'm going to help my brother in every way I can because it's family. And Munuesa and one day Sapamoy family now. I take care of business. Okay. Alright, okay. Now that I'm here as the man of the house, like minding the movement, as you can see. So you see with your searching this money every man, a real father figure in there. I might be young, but you know, I'm 40 in the mind. You get what I'm saying? No, I don't get it. Okay, Kwan is saying I'm a short king, but I climb trees. No more to I'm going to from Banai. Like short king, but I climb trees. You get it? So, but that I mean with my eyes, essay I reach and brother Angwe, it's nothing. I'll take care of him. My small. Yeah. My guru.
apa musifanira kuti bamukuru wako anekuitiwa then nangu ndairwadziwa nemoyo or something, maybe kungorwara chiitwa like this ka. But inini, you know, I'm into gym and stuff. Ndakaita fracture somewhere panapa, so ndirwadziwa. Bamiri mukufara. Ndikufara mkumwa. Mukufara. Yeah. Pane dzimwe dzekuti kana ndakatogara ndichitokufunga nguva dzese. My guru, mlemchifunge. Sweet voice. My guru. Tone. Ndodzari kupfeka idzi. Kuanchi chisoko mane mazvangu. Musana masters chichi fashion. Asisazotoona muri kuuniversity ka. Vadiki, ndakuziva vanhu vaita vadiki. Kuti kudaro. Yeah. Vanoziva vanhu. Yeah, handsome. My guru. Sure. My guru. To ask Mukoma, unomboenda kumusha? Muno na vamwe rumwe? Nomboenda kuyo, sikwanisa kuendera ini zvinhu zvacho. Tombodaiwo kuti umboenda kuyo. Kumusha ndichatouya kana ndabva mushando. Netiketi randakapiwa reVIP randoda kupinda kuwhite party yaPGG. Ndatobva ikoko ndatombovabuwe zvamukoko. Unotoenda ndiyo kumusha uri koko unovaudza zita wakanditi dzingai ndakatodzinga nemukadzi ndiri kuAmerica ndoita plan. Ameno babuli mazi muende kumusha kai. Face yangu ndiyekuchariswa nemombe. Makaicharisa. Mr. Dzingai. Musavamutse vasiye vakarara. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. Musavamutse vasiye vakarara. No, I have to check on him. Madam. Every now and then. Maybe Dinesi ndianoziva chimomusiya chibasa rake. I mean, kumutsa kwacho. No, anengachiziva zvangu. Anoda kutombozorora kamwe. No, she knows what she's doing this one. And I can tell she's professional. Yeah, very professional. Yeah, I can see that. Even Madam, one of us Madam, we cannot see what I know. She's professional, but she knows what she's doing. I would keep this nest for Amen. We need this one, Pamapana. That's what I think, John. There's a dreamy father figure for now. Ameno nest. Bamino wangu aside sorry. Pashoda poka nakuti vakaminyuka vachita gym. Saka munogona kutombowa attenda. Shora to varisi. Vatu vakakudzimba. Aziskuita my good. Shatanga rini kone. Vakubva kuchikoro vachitomboduza. My gym header, you know. If you look at my body, you see when I go to the gym. So the guys are waiting about one this about bench press and I quad the shoulder. And now I'm not okay. And I know what I need help. It's not going to serious. And I need more professional for this. Okay. Yeah. But in this version, I'm here for your brother, not anybody else. So. But I know we can figure something out. No, medium. I want you to understand what in the contract you have with your brother. That's his brother. Yeah, ndikuziva but tinogona kungoti muchibatsira baba muchivabatsira muchibatsira baba muchivabatsira semwana wechikoro ino. Yeah. Kuti paanodzokera kuchikoro anenge right. Oh my God. Ish. My guru. That was you. I think we'll find out. Hatidi kuzviona kuti vari kurwadziwa sikatogara kubva nezuro vachisvika saka ndati nditaure nini. I'm sorry. Excuse. Kurwadza my guru. Ndakutokukumbirawo chato chichemo pamuri. Kune mangu wabatsirawo because ndo baba munini wangu my best ari pamwe pamwe and ndo last born pamwe murume wangu. Saka makavasiya vakadaroka hazviti. Saka makutora zvimushini zvenyu zviya zvamambova testawo mambova kuti vakamira sei. Ndakutokukumbirawo kwamuri. It's okay. Sezvo mangotaura kuti it's okay. Alright, thank you so much. Like ndwanzodaro hangu pabasa rangu but ndinozviziva but ndikuita sei munhu kurwadza kwari. It's okay. So don't matter. Okay, thank you so much. Nice matter bus.
Okay. Again, for long to kitchen makamira say. Alright, it's okay. All right. So on the top of water. For shoulder. Yeah. Okay. So I'm going to be selling how much money. Sure. Okay. Send it up. Yeah. Water. Yeah. So which one? I'm on the batch and I'll feel it in that. Unyatsonzwa pain here kana kuti kunyepera. What's honest? Okay, don't go to sasebere but When we are more better one more time, I feel it better. I'm on better. Yeah, it feels better now. I think Papa should have been this. Yeah. Okay. And that's good number 7. Yes. I think so. Go and cheers to. And better, cheers to probably she's Just yeah, she's of night. That's the kind of what. Please, sign. no, Shakwan. Okay. I did my best. Okay, yes. Let me tell you something. This is what I'm looking for. I want a woman that can put me in my place. Like show me you're not the one to be fucked with. This turned me on. I'm not gonna lie. I'll see you. I mean, we stay together now. It's like, I'll see you in the house. Yeah.